Varutaura kazere mukuda futi panzi menda kutaurira panzi atira kuramba muchimbomiswa muno mutononoza basa panzi vane vana kudai panzi munongoteerera mazita enga mune nyaya dzemunhu akasisa achemagara inyama ungazokumamba vakavanga vana ndovana ndikochitonge panaa tipireba pamire ndakamuona akugara mumango iye ane munda wake ndakabata saka ndakaaa apambire mugwinzanyaya yakaitika ndeyekuti baba vakamapa mubhukuru kwakusema muri 1969 vachimapa baba vangu vakazofa 1978 tiri kukipi nguva iyoyo ndokubva tasara naamai tichirima minda iyoyo. Amai pavakazofa 2006 sekuru ava ndo pavakatora minda vabva vachitorera minda tatorerwa minda iyoyo takaenda pachief pamaiyo tikasvikonoudza chifu tikati ndo zvakaitwa naasekuru chifu vakanyora tsamba vakati oye endai munovapa tsamba ndiri kuda kuti vauye kuno kumangwana senomuyemesi sekuru ava ndakavapa tsamba tamukira pachifu pamaiyo tasvika kwamai vakuyekuru chifu vakauya vakavabvunza kuti ko mire kwapamire uri kuitorerei handina kunzwa zvavakataura chifu vakapa muenzaniso vakati iwewe minde yokwapamire inhaka yevana wokwapamire vakapa muenzaniso wekuti inini minda yangu yandakasiya kwabushu ndeyevana vangu ndonhaka saka zvakaitika sekuru vakaratidza kunzwisisa asi kuzoshaya kwakaita chifu nyaya dzatanga kuti kusumuka kuti ayo minda iyi yangu kubva 1969 pakamabva baba mubhukuro kwakusema maviri aiwa ndizvo here kuti minda yababa wake makapuwa munda wake minda vakabva kwadesign yakatambira njini iye baba vangu vati marungiro kubasa tasati samazakumirana namamusasebati zvakaitika before 1969 ndakavatambira baba wavo vakaenda kunopinda mumba MaAmbuya novaroora novadzimai vavo vakanosvika mumba MaAmbuya vandibatenge Mukwasha anganopinda mumba MaAmbuya novaroora uyambogara baba sezvo makanzina baba endai kumusha ndichauya ikoko ndii ndakavapa kusvikira tazopinda kuenda mukipi vari panzvimbo pandanga vapa inini Iwezo ndakabata kusabu vakazoya baba ndikavapa kinga munda ndikabva ndatora baba kuya vakaita makabata sasabhukini makaratidzira anapamire muwairo ungude kuvaratidza kuti chimburima yapa mazungu racho
Sabu was also Mawapiniao. Wakati minda kata minda natura minda kama kwa anga kati bati. Vakaramba vachirima vazozi tapinda mantu muhondo vataita kupinda sikuda vapiwa kupinda mantu kumusoro vakuiyoyo babantu vatora vapa mwana wabavandiki wangu navo mumwe wabvapwa ravumo mumwe wabvapiwa munin'ina wavo mwana womunin'ina wavo mumwe ndobvapiwa muzukuru akasara ari mumbamani MaAmbuya nasazimandendera alikuwa mdao pia ndau wakasiwa na mchembe makanga mumbama yake MaAmbuya hizo zile hayo alikuwa mdao pia Pakana Daud Pamir. Asa mama ndio wakatoa. Anopana kuita akofo. Akatoa pakashaya amai achimoto achishaya 2006 mwakazoitei atwa 2006 mwakazoita sei kozvanitei pakatoa 2006 ndo patakaenda pachief chief abati zo asite kuti mutore mimba ava vakashedzwa pachief ndoko patanogadziriswa mashedzwa pachief mini mwakasodzi kumimba makakusema izarasika chiti inide avanhu zvikuza vakapinda chief vangodayo dzekera imba ndozvakataura zvakataura kufamba vakuru vasingakwanisi chief kuti wawe asi ndozvakataura dzekera imba mina ndeyavo kuti vanoenda kuonekwa handifungoti chief yangu dzekera imba meeting yenyaya nakuta 5 minutes kana vangu dzekera imba zvaka zvinotambore vangu kuti kudai ndei vakundendei vakakumbura patesi zvakatambakari basa aiwa muchitaurirana namambomushu zvakatora kangu kakangofanira kakafanira kanenge 30 minutes kanenge 30 minutes kana kupfuura 50 minutes but kutaura kwenyu kwacha 30 minutes kana kuraudzira pane vandoda kusvika ndo pane ansa yangu sandipindure zvakautanga mwakadikidikiyeri uye munomwa mvura kana zvakatonga yakareba kati nguva yakatireneitoronguva yekuti afanira kumwa mvura pandombotaurwa vautwa nguva kana inge kapusa zvokudaro kana zvakanga zviri obvious naizvozviti zvaigotorere nguva yakareba kana zvaa zviri obvious taiwa imakuta kuti ayominda ndebabangu kwaritsi ndinoda kukuonesa ibasa renyu masabu amwe watakamaona mhaya kwamama motanga mazvigadzirisa imimi motonozoona kuti ndinani ndinoze ndinongobudisa piche kuti maidzvanya iri munhu kana mamusingadzvanyi imimi inoda kuti chiri paita chikuita imimi ndimi kuipedza ibaba takakurukura zvamutaura kuti ainyafanyakuenda makaenzanisa kuvasa imimi but famiri akabvaita nhari ndakazoona kuti izvi achibudza murume kuti pamunda ipo panofira munhu ndokafanda vanenge kuti warebramurazoya akuudza zvikozopa iwo uneswa chitika waingoneswa chiita ndizvikuti uramuna wamudzi akambosvika nepamunhu nyaya yakadzii akati nyaya inenge yakagadziriswa kuti ababa ati chiipedzisa asina maiona Ramwe aitonga nini? akasvika kumba kuseri
but ndanga kuti ndizive kana iwewe zvawazouya nhasi ndaitorwa nakusemai vakabhuiwa kunotaura vanga vari pesa kwangotigara kupi inini ndikurima paloge ndikutorenda munda wandakapiwa pamusha ndofunga ungaite zvekumatundikasi pamunda ipapo ndakabva ndati vana vangu vakomana vaviri vane vakadzi vavo chigara mumwe mukomana akapiwawo pakapiwa vanhu munda kunyama hungu ndakatozoenda kumunda kwake ikoko ndichida kunoona ndobva ndaona pamunda paita patovakwa imba nomumwe munhu ndobva ndatobvunza munhu ndikati ko iwe mumavaka pasei kumunda wemwana wangu zvikanzi nini ndakatotenga umu ndakatotengeserwa munda ndobva ndafonera sei zvinezvochete ungachirima kupi palobini ndikurima palobini kwanamarekera unomarekera zvokureta unokurima inini ndine apa ungorikuisa ndokwandiri nazvo ndokwandichiri kurima baba vangu vachida kuuya vatadza kuuya anofanira kuti amirire nyaya yako iyi ndiani ndivo baba saka inofamba sei vati inini vakatiti hazvigoni kuti tiende kudare nana sekuru taura zvamuininina wasabi vemuzukuru wako kunzwisa vataita mukoma vatufurei vamwe vakutadza kutitsanangurei pandoziva sekutsanangura kwandaiti vane vakoma ndekwekuti baba vava vachiuya vakamakwa vakakumbirwa kugara vakapiwa matombo ekugara pachizoya sabhuku vachizopiwa uyu muzukuru akatopiwa munda wake nevakoma vake vaishandisa mita mushure mapo akatora asi mukoma ndi baba vakanga vari sabhuku vakupa vamwe ava vachipiwa kumwe vazukuru saka ndisingazivi kuti ipapo muzukuru paakuti akudzoka yambopiwa kumwe apa asira vana achibuda chabudza makore wandizonda kudza makore ati ndinokore 61 hana munhu atorina munda vaakasiyira vanhu vakachibuda minda yese hana munda akusema kuzwa panoenda kuzwa asi umotakuita hati mudzvanya mudhara naita kuti kuzvasi asi uraiche uno inini pamumamirwadare nasabu inini ndasingati ndasekuru vangu ndasingati kuya kudare ndaitoti inini nyaya dare wakwira kudhara wadyara mumama akwira dare wadyara mumama kuratidza kuti naiye nasabu vasuwirina dare wakwira kudhara iri dare rinenge obvious pandakadyara mumangu nyaya ikanga yambotonga nachifu mumangu yakakura sei hati hatinichiriidiki zvake chifu zvacho kwamaimba akaenda chifu akataurira sabhuku akavaudza vakati minda yekwapamire siyai yakadaro ndeyekwapamire munana pamire isabu pamire nduzurani nduzomazvaa isabu pamire sangamiriri ipapo singadi kunyamba zvangu ndaandikahamba walaimasa 16 chitisirei basa pane akataura tauraizvo pane akasunza makore aya kutaura nezvavakutsanangura zvinogona kuti siyane pfungwa dzangu dzandikuona dzokuti makore kutobvunza kuti nemombe mamuda kutogauta makore ake anga ari kutopesa inini chandikuedza kuziva kuti baba vanofanira kuva kwanga vari munda
vakati munhu uyu munda uchimbotora indakuona zvinokwavapuwa kuye manje hakusisina saka vamwe vanofungwa kuti takaenda kuti kwekwe ndogona ita sei kuwana munda saka kana vachida kuda vanogona kuzogona sabu kuti kwangati kuye hakusisina saka filipai kuti pamwe kuti kuye hakusisina saka ngavazogona sabu kwagone kuwana nzvimbo zvakanaka ukapuwa panonzi pakwe nasabuwa asi akapuwa aiwa akazopuwa ndatinini ndakapiwa munda wandakapiwa i2 acres ndakapiwa munda 2 acres ndapiwa munda 2 acres ndoba ndaona kuti nomarimira nechida kuita hapasi kupana wapani ndobva ndasiya vana ndikati vana isati chete nyaya yakukapedza zvao iwo webenefita munda kairi kane katatu nyika mamusha nokuti titeerera iwo wakabenefita munda katatu kwanogena ukuri makuru andii ava kupa 2 acres ndizvo sango ramapo sango ramapo unakuona munda here anoona vavakwa anoona vavakwa iwo ndisati kuti ungike iyo unoyamba sisitopa judgment yako unayo kudhara ungasanga upesana sabu ungapa ungutaura na sabu kuti sabu kandakagarawo zvakaoma akaoma andizvozvo veita sei mudzikana kuti zvouzukuru nasekuru ndonyaya iripo apa 16 iwo uyo uchiona ansa yako achakuwana iyo ndakunonopedzisa kasi ansa yako ndeyoti ndeyabhari ansa yako ndeyoti hauna munda enonotesa kuti mango dzako ndedzemari ndokuditira konse 16 wakatigara mango ngani ndedzemari kana wapedza wakaisa vhani yako pamango akusema zviri kwakusema kuti wagona kubhadhara ikaenda akakwanisi kana vasingakwanisi kubhadhara udzura kana vachikwanisa kusema uzvikutara nezvikuru wangu vangosema kutuzvika pamwe chete andizvo ndonyaya iwo unamuda ndapedza neyo chega kwava 16 ndavhara nyaya yako enanoyanechi miti kuti yaita mari andakausa tapinowani